Tinokumbira Village 1 Masasa. Village 1 Masasa. Vabereki Village 1 Masasa tinokumbirai muye kumberi. Tokumbira headmistress pachikoro Pachionana Primary. Vabereki Village 1 Masasa hapo. Ndabona sabu Village 1. Komite ina mnakuya ere na sabu. Komite andikuya nayo. Alright, garage basi. Tinokumbira sabu kwa Village 1. Muchasimudza ruoko renyu rwerudyi. Muchatedzera mashoko andiri chitaura panapa. Zvasimudza ruoko renyu rwerudyi. Zvachataura pamberi pedare. Zvandichataura pamberi pedare. Ichokwadi. Mwari ngavandibatsire. Zikisei ruoko renyu pasi. Amai tokumbira musimudze ruoko renyu rwerudyi. Zvandichataura pamberi pedare. Ichokwadi. Mwari ngavandibatsire. Ndinotenda zikisei ruoko renyu pasi. Mudare muno mamambonyandoro mune nyaya yakauyiswa nemhuri yemuVillage 1. Tapinda mumusha meVillage 1. Nyaya yakataurwa nemhuri yemuVillage 1 ndeyekuti havasi kubatwa zvakanaka pachikoro Pachionana. Vane matambudziko avari kusangana nawo. Saka tinokumbira sabhuku patakaita musangano maivepo. Tinokumbira kuti mutaure zvichemo zvine mhuri yenyu mimi zvakataura vakatarisana nechikoro Chechionana Primary School. Ndo nyaya iri mudare, saka muchataura matambudziko ari kusanganirwa nemhuri yenyu. Tozopa mukana headmistress vari kunzi vane zvinhu zviri kufamba zvakanaka pamberi pavo ivo nevabereki veVillage 1. Tatenda tokumbira kuti mutaure nyaya yenyu zere pamusoro inini ndinotaura ndichiti mhuri mukati memusha matsananguriro ayo vabereki vane vana vari kuuya kuchikoro vari kuchema nenhau yekuti kune zviwanikwa zviri kuwanikwa kuchikoro asi vana vemuVillage 1 vari kunzi ivo havafanirwi kunge vachiwana zviwanikwa izvozvo. Uyezve vana vemuVillage 1 vari kunzi ivo vanofanirwa kunge vachiwana zviwanikwa izvozvo kumasasa kunova ndo kumasasa Primary School. Sorry, kana muchizviwanikwa muri kuti chii? Tipatsanurire zvizere kuti kana muchizviwanikwa muri kuti chii tiwane zvekunyora. Kutaura kwandiri kuita ndiri kutaura kuti pane zvinouya muzvikoro zvakafanana nekuti mabhuku ndofunga kuti nguva yapfuura kwai kuine yainzi World Vision. Saka zviri kunzi izvo vana vekumasasa havafanirwi kunge vachiwana zvinhu izvozvo. Ndokutaura kuchema kukuita vabereki vemuVillage 1 nekuti hanzi head vanotituka. Vabereki vekuVillage 1 vari kuchema futi zvekare vachitaura kuti head vari kutituka. Hatizive kuti mhosva yedu ndeyei uye taiwanikwa mumakomiti uye mumakomiti imomo vabereki vekuVillage 1 hapasina kana arimo nenhau yekunzi vanofanirwa kuita zvinhu zvavo vari kudivi rekumasasa. Ndatenda mwe. Hanzi chikonzero chii? Nekuti chikoro hachisi chekumasasa kuVillage 1. Alright. Tinotenda. Alright. Regai tichaverenga muzvinyorwa zvedu zvatakanyora tapinda mushamenyi. Jubilee Musakwa. Muskwaka.
Alright, sora isiyo. Wineti benyu, vana vedu vanoenda kuchikoro kuchionana asi vanonzi imi muri vana vekwaseke kuno kwacho kuno vanonzi muri kwanyandoro. Zvinoreva kuti panyaya yedziri kuitika kuti vamwe vana vari kunzi district, vamwe vachiti tiri kwaseke, vamwe vachiti kwanyandoro. Saka ndo zvaitaurwa nemunhu. Munomu muri kuti pane zvimwe zvichemo futi zvakanzi zvebhimu kuti vana vedu havasi kupinda mubhimu. Hatizive kuti pakusarudzwa kwevana, vana vedu vari kusarudzwa vachitwa sei. Zvimwe zvakabuda imomo. Vamwe vana vari kuti vana vedu ma-ECD, vabereki vaiti ma-ECD vana vedu vanozonzi kana vakaenda kuchikoro vasina kubhadhara payment ye-school fees vanozodzoserwa kudzimba, rukova rwakazara. Zvimwe futi zvatakawana muhurukuro yatakaita nevana muvillage 1. Saka tangoti tizvitaure tozopa mukana kuna headmistress kana vaine zvekutaura panyaya iyoyo. Tangoti taita edition pane zvimwe zvatakawana. Saka tinokumbira kuti mungotitsanangurirawo zvizere kuti zvakamira sei. Takupawo mikana wacho kutsanangura pane mhaka dzinotaurwa nemhuri yekuvillage 1 ichipomera pachikoro pachionana. Pamusoro imambo, pamusoro wakapiwa. Ndoda kusangana nenyaya yebhimu. Sokuziva kwenyu, bhimu ine mutemo. Headmaster havasarudzi vana vebhimu. Bhimu ine bhimu committee inosanganisira mavillages ese. Vanhu ava ndo vanotsvaga vana vatingati vana nherera, vana vakafirwa, vana vane mubereki mumwe chete, kana vana imi ndimi head. Inini ndinonzi Mawarire. Ndimi head. Handisini. Tuda head. Head wedu hagoni kutaura. Aiwa, kana kuri kudarira mambo head anotaura. Musauye mbishora darire tichakuripisa imune mhaka. Musataure musiri. Pamusoro inzwai kamai. Muri mudare rekwanyandoro ndizvo. Kana musiri head, toti head hazvipupuriri. Mira iti vaudzi. Isusu munomukana uchitotaura. Kana uri lawyer unotipa mapepa ako kuti uri gweta, toza kuti uri gweta. Ndizvo. Ndizvo ramai tikwirirana. Kana muri witness tizokushedzai. Kuti achiya muwitness rehead zvamuri kutaura. Modedzwa. Haugare apa usiriwo watadedza. Nekuti kudedzwa zvoto nemhaka. Mazvinzwa. Kunzi uya kuna zvoto upomerwa mhosva. But kuenzanisa musha. Mazvinzwa. Saka budai panzi. Tokumbati mbude panze. Pamusoro Tokumbati mbude panze. Aiyo, ngawabude panze. Aiyo, ngawabude panze. Budai panze amai. Budai panze. Itori fraud yawarutitai. Havataura muri kuita here. Handisi kwete. Budai panze. Asina kamirira ministry Budai of panze. education. Maudzani. Atosunga ministry of education izo. Kana takundikana kutanga tavadedza kuno. Kana taona kuti havasi kunzwisa. Mambo vanonyora tsamba yochoenda kuministry apa kutaurana navo tizoti ichokwadi here chiripo. Manzwa. Saka budai panze. Kuva bude panze. Sairi kuya muchitiedza mudare muno. Kwedu master wacho ari kudu. Heda hapo iri pana. Tinokumbira headmistress mutisimudziro ruoko rwenyu rwerudyi zvangatara pamberi pedare. Zvandichataura pamberi pedare. Ichokwadi. Ichokwadi. Mwari ngawandibatsire. Mwari wandibatsire. Dzikisei zvenyu ruoko amai.
Nefunga tichadzokera kumashure. Mukufamba kwete tichiita tichitendera tichiongorora magariro ari kuita matunhu. Saka tine zviito zvatakasangana nazvo zvevana veVillage 1 zvatanga tichitaura nezvazvo pamberi penyu. Saka tinokumbira kuti imimi tipowo zvizere kuti imimiwo munozivawo sei kana kuti zvakamirawo sei kuside kwenyu. Asi chekutanga imi mune mhaka kudai redu takakudedzai makuisa munhu wenyu kuti agara mafungo takapusa mafungo takapusa pamusoro changamiri pamusoro ibaba munondiregererawo ndini ndiri superior wangu handikoni kurambira superior wangu wakuti ndonotaura ndini nekuti ndiri mukuru ndozvakataura nyatsotijekeserai kana tiri muno mudare isusu hatizi uchonzi superior saka tinyatsotitsanangura kuti superior akuti mimi akunotaura ndiye munyararai vati vanonyererai ndati maurana kuti chini igwetai handimataura makati ndisuperior wangu andikwanisa kumupikisa ndizvo ndizvozvo saka vatokupai kuti ndonotaura kudare kwamambo imimi gare pasi mambo hana basa nyatsotisanangura kuti maurirana both imimi ndimi watadedza pano kuti mupupurire dare makazvimiririra. Ndine urombo ndinokumbira ruregerero kuti mutiregerero pakanga ndisika ipapo. Taurai nyama zvakasununguka zvinokuitai kuti mupindure zvamhaka dzamuri kupiwa pamberi penyu. Ndinoda kutanga kupindura mhaka yanzi ndinotuka vabereki. Ndaizoda kuti ndine dambudziko rangu ndiri kuti hapana kana mumwe chete wekumasasi wacho aripo. Aiwa sabhuku wavari kuzvatinoita kudari vanhu vakaisa zvichemo semusha ndizvo inzwai vanhu vakaisa zvichemo semusha hatikwanisi kuuya nevanhu vakazara muno vese nenyaya 1 tinotsvaga mutungamiri akanzwa zvichitaurwa anokwanisa kutimiririra achimirira vamwe vake uyu ndiye sabhuku. Saka zvinhu zvatinoita tinodedza mumwe chete hatingauye nebhazi rese pano. Ndinotenda zvangu. Inini pachangu handina mubereki wekuVillage 1 akapinda muofisi mangu ndikamutuka kana kuti andakambokakavadzana naye. Handina pandakasangana nevabereki vekuVillage 1 takatarisana tikapindurana masoko aningati asina kuita zvakanaka. Mumwe musi dai anga aripo, mumwe musi kune zvandakataura zvisina kuitira munhu zvakanaka zvekuti anozoti ndakamutuka. Dai ari kuti aripo ari kutaura masoko ake kuti makati zvakati zvakati. Mitauro yedu inogona kusiyana, ndinogona kutaura rimwe shoko randinoshandisa kwandinogara inini riri shoko rinotuka kunyika inoi. Mumwe musi ndizvo zvakaita zvakaitika, asi pamuromo wangu kuti ndine wandakatuka handina wandiri kurangarira. Poshi kazhinji vabereki ndinongosangana navo pamwe chete ndichitaura navo vari vese pamwe chete. Handina vandinoti ndasangana neVillage rakati ndasangana neVillage rakati, ndinongosangana navo vese vari pamwe chete. Ipapo handina wandinorangarira wandakatuka. Ndoenda nhau yechipiri, nhau yeWorld Vision. Inini ndakauya World Vision iriko, asi World Vision ine mawadhi ainoita ainobata. Vane pavanogumira. Handisirini ndinosarudza kuti uyu mwana uyu anofanira kubenefita kuWorld Vision, uyu mwana uyu anofanira kubenefita kuWorld Vision. Ndinotoshuwirawo kuti dai vachingoti kana vauya nezvinhu zviri kupiwa vana vese, asi kazhinji zvinhu zvavo vanoshandisa macoordinators avo eWorld Vision. Ndo anouya otaura kuti ichi nechichi nechichi nechichi. Inini handina simba ipapo. Inini shuwiro yangu inini ndakazvimiririra. Ndinenge nchishuwira kuti dai vana vese vachipiwa, nekuti inini kana vapa chikoro vese vava vana vangu. Imbotsanangurirai dare vanhu vazive kuti World Vision inoshanda sei.
tibva tadzidza tese. World Vision yakauya kumarondera ikasikotora zvikoro 11 zviri mumawadhi akasiyana siyana. Inini handina ruzivo rwakanyatsoti tsvikiti nekuti ndakauya yato pakati nekuita sei nekushanda. Asi pazvikoro izvozvo chikoro chinoichi chiripo, Chionana Primary iripo, Chirenje Primary iripo, Mudzimurema iripo, St. Nicholas Musemburi iripo, Materera iripo. Sei masasa sei vakumhiri vasipo notingaswere takazviverenga. Vekumhiri havazobatwi nekuti ivo vanobata vana vari muwadhi 12 chete. Vana vari kuwadhi 13 vanouya kuchionana havabatwe nazvo. Vana vari kumasasa vanouya kuchionana havabatwe nazvo nekuti havasi kugara muwadhi 12. Mudzimurema iri kuwadhani pane kwa Mudzimurema imi muri kuti chii? Ini ndiri kuti vanhu vana vanouya pachionana, vanoseverwa pachionana, vanobatsirwa neWorld Vision pachionana, vana vanogara muwadhi 12 chete. Vanogara muwadhi 13 vanoenda kuchirenje, vanobatsirirwa kuchirenje. Vanoenda kumudzimurema, vanobatsirirwa kupi? Kumudzimurema. Ndo zvinoita kuti vana vedu vanobva kumasasa vasabatsirwe, havasi muwadhi 12. Vanhu vevillage 1 zviri kunzi naHead, vanhu vanotambirira according newadhi yavo ndizvo. Asi ndine mubvunzo wokuti handiti vana vari pachionana munozongosarudza here kuti iwe uri pachionana wabva kuwadhi imwe, saka hatikupa iye ari beneficiary pachionana. Isusu hatisiri situno. Handikubvunza imi tinzwisana, hatina kudedzai kuzokusunga izvo, tinotonzwisisa kudedzwa kuya kudara zvoti mune mhaka, saka sunukai mutodzidzisa vanhu vanzwe saHead. Ivo zvavanoita vanotarisa mhuri dziri muwadhi 12 dzine vana vanofunda pachionana. Umbotaura pamusoro ida ndakubatsira amai vakauya zvobva neWorld Vision yauya kudhara. World Vision yakutangira kuvana, yakatangira kunesu vabereki kadikero. Bhaza vanoti kuvabereka uko hatina chatiri chiri kufamba, ndikati tichibatsira vana ndokakwazoita World Vision kuenda kuvana. Inofamba nemawadzi World Vision wafambira ita ainoita amai akatozvika isu tatonzi vabereki taitopowa chikafu nechi naisamaiti inyaya yenyu yokuti nyaya yatoto ndekuti amai vakasvika zvatobva kuvabereki vachipowa chikafu andi muri kupikisa yakauri muri kutsigira. havasi kuvapikisa varoti ini ndakasvika pakata ndi ndati muri kupikisa muri kuvatsigira. aiwa ava ndikuvatsigira. Totenda Sabu mukuhene cheri mugare pasari pakusa ibva kwamagare. isusu taudedza kuti tinzwisise kuti zvinofamba sei, nekuti tinonguva tinozoona kunge pamwe pane zvimwe zvinhu zvamaakufungawo pamwe kuti maakuti aiwa imimi vekwa2nd district hamutore zvinhu zvemarondera district. Inini handina simba. Of which isusu tichiti isusu nyika yese iyo district zvayo, but ndikwanyandoro. Pane pandada kugadzirisa panzini mabhuku anouya. Tinofanira kubvunza one apa mapachenesa handitika vanhu vatoziva kuti zvemuwadhi ndozvinotambira. Asi mubvunzo wangu wandinawo ndewekuti chikoro chimwe chete vana vari kungokupai pachikoro penyu vanobhadhira mafees moti havakwanise kutambira, imuri ngopa nzvenga kuti musiri makazvita ndizvo. Inini apa handina kutaura nekuti kungoudzwa zvekuita isusu tichiita chete. Apa handisi kupiwa mukana wekufunga, ndiri kupiwa mukana wekuita zvandatumwa kuti ita sei, ita chete. Chada kudedzerai pano ndechekukunzwa zvakataura izvozvo saHead ndizvo tobva tadzidza ivo vavazvinzwa, ivo unoudza vanhu vako sabhuku kuti ai ndomafambira azvo. Handiti hatina mbodedza zokusunga izvi, kungopupura chete mozvisunungura momutsi muchatemwa muruzungidzi moti nyima chikafu.
vanhu vakatsama saka kuti kudeedzai kusunungoene kuenzanisai ava makutotigira vese ava vanenge matsotsi vanenge chimabhoga hatisi kuhada kunoko toda ngokuenzanisai kuti imi musatsangana zvamunotsangana nazvo kukuenzanisai nemhuri yenyu. Pindurai mumwe. Mumwe mubvunzo wandaida kupindura pataurwa nhau yekuti mabhuku vana havasi kupiwa. Yemabhuku hatina chinouya pachikoro chinoda kupiwa vana chatinosarudza kuti vana vekuvhileji vana havapiwi. Tinongopa vana sekukwanisa kwatinenge tichiita. Mumwe musi tinongoverenga kuti tikupa vana 5 panogona kungoitawo munyama wekuti pamwe wekuvhileji vana haana kuita sei haana kuwana asi hatisarudzi. Tinopa vana nemawaniro kana kuti ndingati nhoroondi yatinenge tiinayo pamusoro pemwana ndo inotipa kuti tipe mwana chinhu nherera. Tatarisa mwana taona kuti mwana ari kubva kumba from a child headed family. Tinotanga kusevha mwana iye tisati tasevha mwana ari kubva kuna baba naamai. Kana paine chauya tinotanga kutarisa kuti mwana uyu akamira sei, kumba kwaari kubva kwakamira sei. Idzi nhoroondo munodziona sei? Vabereki vanopa information iyoyo kuvarairidzi. Saka isusu ndichibvunza hangu tabva tashaya here kana hwani ane situation yakafanana nevamuri kutora kuno kuvillage 1 Masasa pavana vese musha wese 1 tabva tashaya takatarisana nenhau ipi iye mabhuku yamuti motarisa kuti kumba kwakamira sei. Aiwa tangopa semuenzaniso titsanangurirei zvinoitika pamabhuku tinzwisane tisikuraa. Hatina mabhuku atakambopiwa atakapa vamwe tikanyima vamwe. Kana auya tinogona kungosarudza tikupa magrade 5 topa magrade 5 ose. Kana tikupa magrade 6 topa magrade 6 ose. Kana tikupa magrade 7 topa magrade 7 ose. Hatina mabhuku atinozomboti aya ari kupiwa vana vekuwadi 12 chete tichisiya vekumasasa hatina. Alright, mubvunzo wakanyokosha ndewe committee. Anosarudza committee ndiani? Vabereki ndivo vanosarudza committee. Pacommittee yenyamina headmaster pane here village 1? Handizosii. Ai Tsabu, pane here kuvillage 1 wamunoziva ari mucommittee yepachionana panodza vana venyu? Pari zvino izvi inini hatina wandiri kuziva. Zvoti hapana. Sematauriro avo avaita. Pane here vari mucommittee umu? Yes. Munokwanisa kutibatsirawo here nai baba? Regai tibatsirane kuti panodeedzerwa annual general meeting inodikanwa mubereki wese ane mwana ari pachikoro. Kana vauya vabereki ava koramu yakwana inotenderwa about 60% yevabereki vari pachiwanana primary school. Panobva pazodhisolvwa committee yagara iri kushanda kuitwa maelection vanhu voelectwa nevabereki kuti vapinde muSDC ndo zvinoitwa. So apa takadeedzera musangano annual general meeting March ndio takadeedzera musangano tikati vabereki ngavauye kupi kumusangano. Vabereki havana kukwanisa kuuya first day racho tikapostponda tikati another day nekuti koramu yanga isinoita kukwana. Tikati vabereki ngavauye zvakare kumusangano tine annual general meeting. Nofunga vabereki vakanonoka vamwe kuuya tikati mara tapiri vana vari kubva pagrade 4, 5, 6, 7 ngavadzokere vanotora vabereki kupi kudzimba kuti tikwanise kukwana koramu yedu. Ende vana vakadzokera vamwe vabereki vakazouya vamwe vaisangana nevana vamwe munzira kwavo kwaitwa musangano waitwa maelection wabva aitwa. So vanoelektwa ndo vanhu vanenge varipo paground. Iwo tora chiyogara tinokubvunza wewe. Andi muri mucommittee? Hongu. Ndida kunzwa nyaya yekuvillage 1 Masasa kuti vana nevabereki vacho sei paribva pashaya kana mumwe chete. Vana nevabereki vari kushayika mumwe chete kuti anotambira kana kuti ari mucommittee zvese pakutambira
pakutambira panofunga pambotsanangurwa nyaya yeworld vision yanga itsanangurwa yayo tainzwe handiti kubhimu kubhimu ndinovimba kuti kune vamwe vana varimo vekuvillage 1 Masasa ende bhimu inosarudzwa vamunoziva here vekuvarimo izvozvi kana kuti muri kungovimba kuti pamwe zita ndakanga ayo kuziva kuti varimo zviripo nekuti bepa rebhimu rinenge rakanyorwa riri rega rinoendeswa ikoko kusocial welfare kwacho. Asi tombodzokera kumashure muri kuti imimi vanhu vekuvillage 1 hapana kana one akauya pamakati ndinotora vana vakauya varipo vakauya vashoma vakauya asi munoziva pakuelektwa kwevanhu ndezvekusumudzwa maoko kachi podedzerwa kana kuti vamazianhanga vosumuka voenda panze podedzerwa ningi vosumuka voenda panze pozonzi vhoti iya pakusumudzwa kwemavhoti munoziva kuti dzimwe dzenguva kunenge kwakawanda vanhu ndo vanopinda nekuti ndezvekuvhoterwa izvi hazvisi zvekuti zvikuva kunzi uri kuisa zvakati nezvakati ndezvekusumudzirwa maoko nevabereki uye nemaonero emashandiro aunenge uchikwanisa kuita kusumudzira chikoro chacho. Aya vari kuzvinji handimuudza zvimaitiro zvinoitwa isi tiri pakupindura paakagutsikana nditika sabhuku nemhuri yenyu handi muri kunzwa zvavari kutaura ndo maitiro avanozviita mukomiti munotovhoterwa vanhu saka musati makasiwa imimi muri kuuya muri vashoma saka ukwamaziva nhanga akangosimuka kwamaziva nhanga kune iri padhuze nechionana kana kuine vanhu 50 obvious vanongovhotera 1 imimi wekuvillage kwenyu makauya muchiti mudambori mafoja kana mukumboenda kumaricho kwanyanzira munovhariwa panzi aiwa ndinovatsanangurira aipingi muri kugutsikana nduro dzandiri kunzwa ndizvozvo munotaurira vanhu venyu izvozvo ndinovatsanangurira momwe mubvunzo ndofunga mibvunzo yangu yese ndapindura ndada kutaura pane yebhemi ipapo ndine mwana wandiri kungorangira mumwe chete wekuvillage 1 anonzi Emanyu. Kune mwana wekuvillage iro ndo zita randabata chete vamwe ndingatadza kuziva asi iye ndinomuziva kuti anobva kuvillage 1 ariko sabu ari clean ndachida kuwedzera zvekare ipapo panhau yebhemi tine mwaka wakati rebei bhemi isiri kuunza mari tine mwaka unokwana kuita 4 years bhemi isiri kuunza mari saka mukukurukura nakansela takakumbira kuti nhamba yevana itidzokei kuti mutoro wacho usanyanye kutiremera totarisa vana vane nidhi zvakanyanya. Munenge muchishanda nakansela wakaita sei because makansela acho apa asani kakawanda mune wenyu here vanotuju ndi anomirira chikoro anobata ward 12 ndiye watinoshanda zvichireva kuti Masasa history moka paku patinoita musangano tinobata kansela weward 12 because tine vana vanobva kuward 12 tine vana vanobva kumasasa tine vana vanobva kuward 13 asi kansela watinoshanda naye ndeweward 12 nekuti chikoro chiri muward 12 saka takawirirana kuredusa nhamba kuitira kuti tikwanise kutakura matambudziko anoda mari zvichireva kuti wekuward 12 vachakoti bvisai veku13 nekumasasa aiyo inini ndinomiririra vana vese kana vana vauya mati munotaura nakansela choti kansela ine decision saka kansela decision yake yaari kuisa ndeyekuti vana vangu inini vemu12 ichero ndirini kansela inini ndingatorewa ndiravhoterwa kaini teerai kukansela kuvhotera kugona basa pane pandichamirira musha usingavhoterwa ngationesana saka zvamuri kuita zviri rongo pana kansela ngokubatsirewo zvangu nekuti imimi hamusi munhu wepolitics handitika muri munhu anongori pakati saka kukubatsirai kana muchiita zvinhu zvenyu musashedze mumwe chete kana mafunga kuisa politics mukati chiva mashedza machi makansela zacho ese ndizvo here vamuzembe ndikutaura maishandira munoita imimi zviri kupa problem mumusha isu toenzanisa vanhu ndizvo toungenzanisa vanhu zvedu kuti aiwa kana imafunga kudaro nekuti imi ndimuri kuvengwa mambo vari pakutokuprotekta imimi pamusoro ichamani chinoitika manje palocal authority kansela ari
munzvimbo iyo ndiye anotenderwa, ndiye anokwanisa zvakare zvandambotaura zviya zvokuti SDC ipinde, ndiye anodissolve, ndiye anoita kuti iite ielecto. So ndo anenge achitarisa kuti anenge atori part of SDC, ndiye custodian wacho anofanira kunge achiita nezvepachikoro ipapo, ndiye anenge akatotariswa sakansera aripo, ndiye toti ndo council yacho inenge iripa pachikoro. Saka hatina zvatingakwanisa kuti isusu tizvigadzire. Atomu munoona mbotibatsira kuti paselection chokwadi chiripo ndechekuti takatarisana nenyaya yeBeam, both sides vana vese ngavabenefite zvinoitira masides ese, but kobva kwanzi pacatchment area pana kansera anobata area iyoyo. Saka hatizive kuti chokwadi kansera anopinda nekuvhoterwa, which means kuti anongotaura kuti ndiri kuda vabereki vemuward 12. Hatizive kuti tingapaite sei naye vatomu, imi munogona kutova neruzivo rwokuti izvi tikagadzisa izvi toda kuedza kuita kuti head vaende pasafe side, vasaite kuti vavapoindwe vachinzi ndo ari kuselekta. Tingapaite sei naye atomu? Imi vatomu kana mauya kudare kwedu munofanira kugara kumberi kunoku. Manzwa uri kansera kana tichiselekta vakomiti regardless kuti chikoro chipi, titore vanhu vari muvillage 1 as committee, tinobhalansisa catchment area zvakafanana nepana. Tikatora munhu wepakuzvi tichatora kwamanyati ngwarati, tosagokanawo pamuzvinzwa balance kuitira kuti information ifambe zvakanaka. The same applies to Jordan, tozvatengwe tichiita ma-elections SDC neB, hakufanira kushaya representative yekuhwani, ndo mashandiro ataita mumashure. Kana takushaya anomirira, nekuti kana pachigadzirwa komiti yepachionana papo panoda anobva pahwani, pana anoda anobva nepana chiura panomiriro nevanobva mu30, so that anospread information. Totora mumwe pachigwendero ngoya kunokona mazana akasvikoda. Saka that committee must balance for information sake. Saka zviri kutaurwa izvi mimi munoti chokwadi rakaoni munhu ari kuzviprotecta Nekuti nyama zvavari kutaurira sakansela mwana anodya chikafu chabikwa naamai, chabikwa naamai ndo chaanodya nguva iyoyo. Haati ndichida chokuti kana kuti ndaigoita chokuti yamugara taita vanga kupaizvosva nekuti makatambira mwana ka anofana kubenefita, makatambira mwana pachikoro kwese asabhenefita waichera tokutura memo chete vatu veshe mugare pasi tipewo kandira itochera waichera gundo magara ini havanakana kuti kana vachikwana chipinda mubhimu vanosarudzwa sei kuti vazonzi vapinda mubhimu, ati kuti patogana kuti vazonzi vanobhimu zvinombofamba sei kusvika vanozonzi vapinda mubhimu, vanofuma mubhimu ati vakatotobepa zvinoita sei. Munhu wokubvunza amire, munhu wokubvunza kuti anaya handika apa sori zvenyu makutombosungwa kansera, manzwa takutombosungai, munosarudza sei vanhu kupinza mubhimu? Bhimu chekutanga inini 2001 ndakaenda kuworkshop yebhimu, saka zveinformation yebhimu ndinotozvizivisisa. Ndo saka takugatsira. Chekutanga kana komiti yamira yebhimu inotanga kutarisa mwana anonzi both parents deceased, ane vabereki vese vakafanira, right? Tobva toenda pa one parent deceased,
tobva totanga kutarisa makati disease paimataura neshona vanhu vanzwi muurevei mwana wekutanga takakupinda yakafirwa avakurebanza sorry rebanze mini kurisa rebanze tinenge tadedza vanhu vane chiremerera kuno kumaheadmaster andika munhu wongotaura uchingotaura isaisa vanhu vane chiremerera muno kumaheadmaster vakatikoshera vanhu ava vanodzidzisira vana domusha muno tsanangurai mwana akafirwa nevabereki vese mutangano toenda pane mwana ane mubereki mumwe chete tobva ipapo taakuenda kutambura kwevana ivo vabereki varipo izvozvo ndo patachitaura kuti panoda bhalansi okwangwara taangazive zvemashireni kutambura kwevana saka vabereki vana vakasarudzwa vakubhimu toti ari mashiremo anobva akasa manungani nemananyahwe nemanambudzi vari pano nananyama edenga vanouya kuno kuchikoro ndomasarudzo vanoita also pane dzimwe nherera zvakafanana nekuti azvo zvinovari panapa uyo mwana afirwa nevabereki vese kwaari uko abva vazogara nasekuru panapa vana ivavo tiri workshop tukataurwa kuti is not entitled kuti apinde mupindu because ari kugara nemunhu achiri ebohoded haasi kushaya angashaya mari mafees primary level saka ndo selection yacho mafambira ene zvichida kuti kana sekuru vako vachiwana uchigara nasekuru vachiwana vabereki vakafa kwanopinda mubhimu zvakuenderana nekomiti ati imeme mbuto dzai zvamakasaka zveworkshop ndiri kuti ndabva ndapa example yaheadmaster because vakatopuhwa example yaheadmaster ipapo selection yekomiti yebhimu inoselektwa sei izoselektwa nani inoselektwa nevabereki after SDC selection same day vanobva vagadzirwa sebhimu committee zvinoti vabereki ndovanosarudza ivavo but kana vabereki vasina kumusangana mavo very disadvantage again but as chairperson of the SDC must represent catchment area yechikoro ko ava pari kunzi kulimita nhamba vakushedza makanselas vakaita seni munokwana papi uye vaisechedza uyo kansela uri 1 weward 1 chikoro chine mawadi 6 akachunganira ndizvozvo chaizvo nekuti chikoro chiri muwadhi ipi yaani ari muchaji zvanofanira mazhazhi kana tine maoseko high secondary school ndiari muchaji munangu haagoni kuenda kunotaura nsek maoseko regardless kuti ane vana vakuenda ipapo asi kansela ndiye ane simba here pakuredusa manumbers pakuti manhamba ada kukatwa simba nderakansela here kana kuti nderemusha haringaite remusha head neSDC vanodaidza custodian is said votaura matambudziko arisangana nawo pachikoro vadecide vari vega head nakansela vanoiforwarda vanoshedza musha havanoiforwarda kumaofisi because zveshuwa bhimu inogona kutora 3 quarters of the school saka chikoro hachina kwachinenda that's very true bhimu mwana ana akunzi hafane kudziva asi mari yacho haisi kuuya futi chikoro chinofanira kufamba everyday machoko ari kutengwa stationary nechidiwa kutoda saka ndo disadvantage inozosangana nachairman nekomiti yake nahead saka robva akaedza kansela ndiye immediate helpowa da kansela ndo basa rake pamusoro egwendo rakatambuka vana vaselektwa nebhimu committee handiti toti pabuda vana vabude nhamba idiwa nobuda vana vanomirwa vana vana toti vana 70 pabuda vana 15 handiti
komiti yakasarudzwa yebhimu komiti nezoserekta vana yakuserekta dambudziko ratiri kufungudza ndiri kuitika pauzwa selection pavana 7 vabuda pakuda vana 15 vari kudiwa ndopane patoda balancing man apasina balancing man panobva one side patoda balance yatinoti leadership saka isusu chikunetsa ndechekuti vari kutora one side andirika zvinova zvisiri kufadza vanhu vari mudunhu ramambonyando ndinozvinzwa zvaitika noti maheadmaster chikoro chakabva kare kacha imi ndimwe ndechegoriripo chonani ndechakare ndika vane maitira vaingoita zvinhu zvavo but iye nhasi uno zvachinja nekuti pano mwani head nemukomiti zvachinja saka vabereka vari kuchema nazvo hamene headmaster makwanisa kutibatsirawo sei ipapo iwewe hausi headmaster kana tichitaura munomiwa hautauri tinokudzinga futi panzi panhau yebhimu chionana ine mavhireji 18 anofidha chionana primary saka vebhimu selecting committee takati vaone kuti village rimwe nerimwe rinowana representative tingatadze kuti vawande muvillage rimwe nerimwe asi mavillages edu ose mamwe anozotadza kupinda nekuti tinenge tashaya mwana ari pakategori iri critical iri kupinda torisiya tozoenda rimwe village rine vana vari from a child headed family takutomanikidzirwa kutora vana vari from a child headed family pamwe vairi kuti vakavhiri rimwe village raita vana vairi kana vatatu vatakatora kumba vasiri kuuya kuchikoro saka zvinozoita kuti rimwe village rinowana vana vakawanda kudarika vamwe asi pachimiro chiriko izvinezvi village rega rega rine mwana ari mumwe mubhimu hapana village risina mwana vangarege kuita vairi asi village rega rega rine mwana arimo aiwaka bhimu rida vanhu 100 mongoti vanhu vekuvillage vandongatororohwa nitovanyaradza handiti kunokuwa 13 moedza 60 ndokubalansisa here takapabhalansisa nekuti nenhau dzemabhadhariro ari kuita bhimu tine vana 30 vari mubhimu saka pavana 30 village rega rega ndingangoti maybe kusiya kwesamuriwo nekuti ine mhuri imwe chete chete inouya kuchionana samuriwo nemazivanhanga c ndo asina marepresentative asi mamwe mavillage ose village rega rega rine mwana aripo vamwe vari kuzonowanda zvandatsanangura kuti pamwe kwamazivanhanga b kwaita vana vane double sorry ndakushandisa chirungu vana vakafirwa nevabereki vose vatatu ndo vataakutora tichiisa pai kuti nhamba yedu isvike pa30 patiri kuda kusvika asi one mvura mubhimu komiti inomone SDC hamuna here vabereki vakatora nawo mubhimu hamuna hamuna chandaona inini headmaster havamuna right asi vanhu vakakukomberedzai ndo vanokuvhiringai kusvika nyaya dzike pazosvika nekuti kana isita kudeedzai tokuti igara apa tokubvunzai poya munhu unobva ndonogara ndotaura handiti totaura iwo uya ugara apa tine mubvunzo tazokubvunzawo mubvunzo watiri kubvunza yavo notaura ndii changamiri kupiwa samoni kudeedzwa kudarira mambo hakusi kusungwa headmaster kana munomugere mudunhu ramambonyando vana vese vaminawo vana vamambonyando ndizvo saka chichemo chinenge chauya kuna mambo anokudeedzai kuenzanisai hakusi kusungwa ndizvo iva vanhu vekugwane vacho vakutsanangurai mazvinzwa sabhuku maitira vanda zvinhu zvavo asi headmaster kana vabereki vedu vakauya vachikubvunzai mambotaura kuti pamwe mutauro wekwedu ngumushande kupi mureva ndekunozvi munorerutsa kutaura nekuti vamaonedza kubvunzai vaine bp dzavo vabereki tovaziva mwana haasi kubhadhara chokwadi wodzingirwa mwana
Patoda kuti headmaster akudaire sei iwo kwazobhadhara mwana wako nenguva. Imi vabereki. Ndimi munowisa nyaya dzechikuno. Ndanga ndikukumbirawo kutaura ipapo. Pane pataurwa kunzi headmaster vanodzorera vana kumba ma-ECD. Vabereki varegere kundinyepera. Nekuti kana dai ndikati ndine chandinoda ndinoshanda nevana grade 4 kusvika grade 7. Ndakatokumbirisawo vabereki kuti vabereki torai vana venyu. Tiri kuita ma-incidents evana vari kusangana netsaona. Vana ve-ECD vabereki vatorei pachikoro na12. Ndikapindurwa kunzi tisiya mabasa edu here. Saka ndinenge ndichikumbirawo kuti iyo yaimanya zviri kunzi mwana we-ECD zvechokwadi mukutoziva kuti rudzi rwakazara. Aiwa kainzwai mhosva yacho iripo. Imi muvadzinga vanonyambuka negumbo vabereki vari kuchema kuti tichengeterei vana vedu. Hamuna mbonotisa kuti mukudzinga musi wemandi. Handika vana vangouya mhama vadzinga rudzi rwakazara. Apa vana ve-ECD vanoyerera nerwizi. Ndonyaya iripo chete. Inini ndiri kutiwo mambo wangu handisati ndadzorera vana ve-ECD kusvika pagrade 3. Handina mwana wandakadzorera wegrade 1 kusvika pagrade 3. Ndisati kazhinji handisini ndinodzora vana. SDC ndo inodzora vana. Asi pavanouya vachida kudzora vanouya nekwandiri. Inini ndinovataurira kuti ECD kusvika grade 3 imbovasiyai varipo. Anonzi ECD akabuda anenge ane mukomo wake ari kumusoroko aenda kunotora munin'ina wake zvisina mvumo futi. Vabereki vekuhani vakavimbisa kuti vana vavo vanofamba vese pamwe chete. Ma-ECD anomirira magrade 1 vanofamba vese pamwe chete vonomira parukohwa voyambutswa. Saka inini handibvume kuti mwana wekuhani ECD aende magrade 1 ne2 asati aita se abuda. Ngaitore pakati pachikumbiro zvakanzi navabereki vomuhani isusu dambudziko rakusangana ndekuti panodzingwa vana kuti pamborato musangano wataona hamuzembi zvekuti kune musangano vana kurwara vakazara mupfuri akazara vanombwa vadzingwa kubva ku1 votengekwa marembo uye kuchiona anombwa vasvika pachikoro paipai ndokuti vanzikana ADC ngaitarise kuti chikoro nguva rwakazara. Saka vangati nyange tine musangano uripo ndidzinga mwana ambofamba 7k zvodzoka 7k ndochikumbiro chavaita. Ndomaanenge kana chinhu chatora ndi. Asi vabereki ngavabhadharire vana vavo nguva iripo kwaita kuti mwana wako asarwe dzimwe 7k futi. Ndizvo sabhuku. Bhadharirai vana venyu nguva dziripo. Imimi munozvigokera moto. Iye zvino headmaster anongoita matemu 2 asina kubhadharira mwana wake muise kuno. Manzwa? Ndanga ndichitokumbirawo ishe wangu. Kuhani ikoko ndokune mari yechikoro yakawanda. Tiri kuti isusu ai mazataura tati isu vanhu vekuvillage 1 munozvigokera moto ndizvo. Iye zvino matemu 2 asina kubhadhara muise kudai. Mazvinzwa? Ndo vanozvidenhera. Isu hatimbokudedzai kuti kusungei venhesa mama kukumbana nawo. Aiwa tinoda kuedzanisai. Kata kudedza ivana pazvoti manzi mune mhaka. Iyo zvino ndo vane mhosva. Sabhuku unotaura vanhu vako kuti vabhadhare zvikoro. Une chekutaura pamusoro. Alright, yeah. Kutaura kurikuitwa nahead kwakanaka. Ini ndakunzwisisa. Ndine zvandaziyewo zvandandisingaziyewo. Kana kutaurwa kwese kwaitwa zviyemo zvese zvaichemwa izvo zvinhu zvandandisiri kunge ndichizivawo. Asi pamwe ndoda kuti iwo neni tichenesane bedzi kuti vanogona kuna ndakagara panapa zvimwe zvaitika kumashure ndasiri kuita sei ndisiri kuzviziva. Asi kugara kwandaita panapa ndamira semumiririri wemusha handitika. Ende ndichiona futi panhau idzodzidzi ndine mamwe mashoko andakambonzwa achitaurwa achinzi iwo nyaya dzese dzimwe dzakazotaurwa dzichinangana nahead vanhu vanogona kuzongonangana nahead dzimweni dzenguva. Asi nyaya ine kwainenge yakaita sei kwainenge yakabva nako. Pane mutauri wandakanzwa achitaura achiti iye pane musangano wakamboitwa pachikoro kansera vakanga varipo
asi kanzera vainziwo vakataura muromo wekuti vanhu vekuvillage 1 kunokuhamulume ndezvekupi ndezvekuno zvenyu munozvana kumasasa primary school. Saka ndoona kuti vanhu vagari vevillage 1 vakabva vabata izvozvo. ndokurevanakadhieti imi muri right but vanhu vakakukomberedzai. Handiti chikoro hachina politics. Imimi vanhu vakakukomberedzai vari kubva vanyobudisa politics pachena bozo kwazoenza ulume ukuku watiwo musangano. Saka imimika takutarira mashoko headmaster vanhu vasina kubhadhara vekumasasa vacho kana vekupi vainavo kuno nekuti kuisa nyaya yenyu kuno kwada kutsvaga pekupotera vasingabhadhare chikoro. Mazvinzwa? Amene changamiri isu nyaya itapepo vabereki vane spirit yekuti vakasangana nahedi arida kusumudza chikoro kubva apa kuenda apa ende izvozvo zvipationa naizvozvo hedi apa vakauya vakaita madevelopments akasingaio previous. So sabhuku izvo mufanira kuziziva kuti hamudi kuona headmaster ada kusumudza chikoro akutanga kuti ari kudzinga creche. Right. Saka isusu headmaster tatakanga toda kutendai chikoro takadzizapo apa asi pavandudzika toda kutendai nazvo changamini vanhu veita pedza navo. Ini ndinokomita ichona saka zvamoitai vabereki vasiri kubhadhara kana vekuhani kana vaiva vemuno vese munonyora mazita moyana nepepa rachikuno togaisa nekuti chikoro chifamba ndizvo tinotenda asi mari yechikoro hari kubhadhara. Saka kana vauya kuno tovagadziridza vobhadhara chikoro ndokuti chikoro chikudii nekuti zvakavakwa zvo chikoro chida kuramba chinoenda pamusoro nepamusoro tenga zvimwe zvinhu vana vaende pakapamberi. Saka